Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzokutanda mwedzi uno waKubvumbi. Wamwe wanoti kwaizuva romafuza, hino kuti maitiwa mafuza chere nyasi kana kuti muribe. Isu kwedu aiwa tiribe zvoufuza zvo. Mazuva mazana mairi makumi mapfumbamwe Jobosikara andori mujere hwi kutongiwa nyaya yechipera. Rekai tigoringa kuti wachasvika pari inayo nyaya yacho. Zviri munhau dzanyasi wozapu wagotiwo wari kufunga kuti peno wangaite zvokuratidzira munyika yeSouth Africa nonyaya yefirimu reAljazira roGoldMafia. Rekai tigoona kuti zvinoburika sei ipapa. Apawo wamwe wagotobvunzana kuti kohokonai waMwonzora hwi kureketawo kana inzwi ribodzi zvaro panyaya iri kunetsa nyika yese kudari yokubiwa kwegoridhe nekuwachiwa kwemari dzinenge dzabiwa munyika medu. Pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti wachaburitsa chere mashoko kana kuti paribe soko ribodzi rawachaburitsa. Kana muino mwana mupwere akuda kunyora bvunzo dzokupera kwegore dzoorevhoro gore rino achidzidzisiwa noyo hurumende pasi pachirongwa cho BEAM Basic Education Assistance Module, motoziva kutoti ari kunyoresiwa, ari kubhadhariwa basi zvidzidzo zvitanhatu. Pakaita kuoma. Taindofunga kuti peno wachasvitsawo pasere panosvika munhu wese, asi aiwaba wari kutoda zvitanhatu basi. Kwai munhu anofanira kunyora zvitanhatu ndokuti zviite zvakanaka. Wazhinji wanhu waribe kufara nozvareketiwazvi, hino kuti zvichaperera papi. Mapurisa asekesa wanhu paanga ari kureketa kuti kwai wanhu wanofanira kuti wazomangarai kana waita nyahwa mudzimba dzawo, hino kuti kune uchifanira kuridziwa kwenje kana kuti tsuri paribe agoziwa. Asi kwai tinofanira kunyepiwa kana kuino sarudzo kuti wanhu warinonyahwa paumba pawo. Hino kuti zvakambobvepi. Mitemo yese yemunyika paribe kana mutemo mubodzi unovapa masimba okudando kana kuti wavhiringidze wanhu wachita kudando, paribe mutemo unovapa masimbayo. Hino kuti wari kuzviboyepi. Imi kai zvakaita kuoma. Nyaka gore rino pakaita kuoma chaiko. Mumiriri mudare reparamende ariwo bato roTCCC pokare ari ndiye umwe watedzeri wawachamisa Nelson Tendai Biti kwaya agoti hurumende inofanira kuti irekete zvinhu zvainoziva kuita. Ipapa agotobvunza kuti sei wakuru hurumende wasiri kuda kupa mapepa okuti ivhu njako anonzi pachirungu matitle deeds kune vanhu vakahwa hondo yerusununguko wakapuwa ivhu nonyika. Hino kuti sei wasiri kuwapawo. Nyasi tahwadziwa fani. Kwaburika masoko okuti kuno mumwe mupwere kuchikoro chokunyanga chokaitano ari mugiredhi yochina chaiyo kwaya anopa miri akatozvitakura kureketa kuno mwedzi mutanhatu. Imikai kushina kwakadariku ndo kwakaita kunyangariwa chaiko kunoita kuti mvura ireke kugonaya. Kwai kuno wamwe sekuru wache pabodzi poono imwe hama yachewo yechirume nemumwe waanofunda naye pachikoro chibodzicho wagoita basa rokumubhinya. Saka pari kutozikana baa kuti mimbayo njani, asi wanhu wese iwawo wareketiwa nozvawo. Pakaita kuoma chaiko. Idi dai tagoita kuita tuzvinu warume zvakamboimbiwawo neNhamtukudzi kuti ko tinodarirei kubata mwana aribe kusimba, kubata mwana aribe achiri mudiki. Zvinodiwa baizvi. Dai mapurisa akagoita kuwabata chaiko wakawasunga. Apa tatomirira kumugwa nyaya yapo kare youmwe uya ane makore mapfumbamwe akazopona mwana akanga abhinyiwapo kare. Nanyasi paribe kana areketa chibodzi nokuti nyaya yacho yakazoendepi. Imi kai zvakaita kuoma izvi. Zvinorwadza. Dai warume taita kuchinja maitiro chaiko. Tiri kufara kunyepai kuti kwai mubvana uya ano makore 16 akanga apambiwa tagokunyepai mazuva apfuuraya kwai aboyeka kunzvimbo yekukadoma kubva kunzvimbo yeGbokwe kwaanga ari. Pakaita kunyangariwa paribe agoziva kuti zvii zvakanyatsoitika kana kuti chii chakaitika kuti agoende kwaari ikweyo. Rekai tinogo chagoramba takaringa. Tikaringa dzomabhizimusi dzinochokuita nomari. Ekoneti iri kuita kuhwadza wanhu izvezvi. Wamwe watoita kubuda tsungununu nokundofunga basi unhu wairi kuita. Idi rekai henyu wamwe wagoreketa kuti
makambani anenge ari kubhadhara makutukutu omari kuhurumende kuti hurumende ireke kugobvumidza makambani okunze akaita sana MTN nana Vodacom kuti wauyo waise nyaya yemambozhanhare munyika medumo. Nokuti ipapo wakwidza pokare futi mari dzomari yekuAmerica dzakwidziwa pokare. Imi kai pakaita kunyangariwa, paribe agoziva kuti sei kana kuti zvabvepi wari kundoita maidire aJochina. Idi kuita hawo nokuziva kuti paribe anoabvunza, paribe anogona kuzosiya achienda kune wamwe, nokuti munhu wese ari kundoramba akandomira ipapo ari kundoti dai ndiribe kokwenda ndiribe kokwenda. Zvakaita kunyangara chaiko. Dai wari wamwe wagotipawo turi nani. Hurumende yaenderera mberi inopwitodza inomboita dziya kureketa kwanyasi yaagoreketa kuti kwai tiri kutsvaka tiri kuda kuti tigobhadhara wanhu wese wakaendesa gorosi rawo kuGMB. Wanhu wari kufanira kubhadharwa mamiliyoni okuAmerica 14 kwai mumasondo 3 ari kuteera tinenge tayapedza kuyabhadhara. Rekai tigoringe kuti masondo 3 zvinenge zvaitika chere. Toringa dzomutambo. WoFIFA kwai wagonziwa kuferefeta mumwe munhu wechipiri wokuzifa nonyaya yokumanikidza wanamai wanhukadzi waita zvokuita uzvinapembe huya kwai waigomanikidziwa neiye munhuyu kuti kana uchida kuti ndikuite kuti uende koita muzvinapembe uya tanga wandida. Imi kai zvakaita kuoma. Rekai tione kuti ichaburika sei nyaya yacho. Gore rapfuura mumwe wavo wokuzifayo agopuwa makore 5 ekunzi areke kugoita zvobhora nonyaya yebodziyo. Rekai tinoramba takandoringa kuti inenge ichiendepi. Watamba nhabvu nyasi paribe anga achida zvokuhwina Simba Bhora noDynamosi dzandoita 0-0. Bulawayo Chiefs ikaita zvibodzi zvo noBlack Rhinos. Zvibodzi zvo zvikagoitiwa pokare noCranborne noChicken Inn. Pakaita kuoma. Shishamu ndo yazoitawo ikagoesa kabodzi, asi yadha yabva yaramba kujiwa ikati ndogoesawo kabodzi. Ipapa paribe ahwina. Zuva ramangwana kuri kutamba kepekepe noZPC Mugomba National Sports. Triangle iri kutamba noNgezi Platinum kuGibo. Highlanders Boso iri kuhwapurirana noFC Platinum kuEmagumeni kuBaba Fields. Pozoti Wange inenge yakaringana usu nousu noGreen Fuel kunhandare yoRuvhevhe. Rekai tigoona kuti mbana achahwina tichazokunyepa ipo zvinenge zvaitika. Tiringedzo pasi rese. Mutungamiri woTanzania, mutungamiri Suluhu kwaipapa wagototi wakudzinga wanhu wagonzi wakaita basa rekuingidzira mari kuita zveuori pakatengiwa ndege inotakura zvinhu yoAir Tanzania. Toramba tichizvirwera manja izvi. Ipapawo pokare mutungamiri weTanzania yu asvikiwa nomurendo wache ari muteedzeri womutungamiri wekuAmerica Kamala Harris. Aiwa rekai tigoona kuti zvinenge zvienda nokupi ipapa. Tinoramba tindoringa tichizokunyepai. Ghana yagoreketa iyo kuti izvezvi yakutoringira kuti ichagoboya bhinzi dzokoko dzinogadzirisiwa machokoreti dziya. Kwai iri kuboya dzakawanda kupfuura zvaikamboita makore ayese. Tinondoimba kuti wanopfumvura nazvo izvi kana kuti zvinoitawo kuti peno machokoreti yadzike mutengo pasi rese. Heno ticharamba takandoringa tichizokunyepai. Kwai SuperSport inenge yakuburitsa mitambo yokiriketi yokuIndia yoIPL. Watotanda nyasi ipapa. Aiwa tiri kuzvitenda, tiri kuti ngazviende mberi. MuSouth Africa Mamelodi Sundowns aiwa dai yambomisiwa kutamba mitambo yotamba, wamwe watamba mitambo kana 2 kana 3 kuti zviite zviri nani, nokuti ipapo wahwina pokare mugore rochitanhatu wachindohwina basi paribe kana mumwe ari kuwatorera. Ndokuita uyani kawo kuita ana mambo chaiko wobhora muSouth Africa toti makorokoto. Kupedzesera
mazvionera Megani zvaitiwa noLiverpool. Yaita zvayakajaira chaizvo zvatinoiziva ichiita. Zvakaita kuoma. Yakwapuwa tuna kukabodzi noiyo Manchester City. Hwendo huno paribe chinosara, paribe chinopona. Rekai henyu tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mabuja tatanda mwedzi uno zvakanaka. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvisvinu toboyana muvhuro.